based on a true story. The Taku style is kinda love story. Hey, hey, oh, yeah. Daenda iziva kuti rudo runotapira so isina kuyenda form 4. Diri kuzipirwa sa sebede kunge uchiwe dendende. Ndai wakandiramba ndayenda kunanga. Kuno kurombera chokwadi handisi kutamba. Moyo wako wakachena kunge mwezi wechirimo. Chimiro chako chete chinondimwisa mvura. Mwari wakatora nguva yavo pauri. Kunge hari yakwenezerwa nehurungundo yepasi penyanza. Urimenya muteya zuva ifena mambava ayo. TV baby rangu mukati wangu ndiwe. Mbavu yangu zese zwangu ndiwe. Hakuna mumwe iwe. Unakadiscover rudo ndikamona ndichamutengera drinki. Sono ndizwisa baby chigiriri. Ndiri very happy man. Sister Eunice ndinotenda. Makandipisa pazimu zvakastika kuya Mpumalanga. Yakazosvika seikapa udoka. Tripu chindikoko makafudza mwanasikana. Mugwara rakanaka ndakapindira kapa ndine rasta. Ndikaripisa fasta fasta. Kuleza nita na tino makaitabu. Makasimbisa mujaya. Otherwise days wakada kwa ndichi kwa ngwaya. Handisi mene shwangu bati we aribota no party. Hakuna mumwe iwe.
but my eyes have seen it. Hivi wa Yesu kushwikira toka ye Yesu